Kumhuri yeZimbabwe, masvondo akapfuura hurumende yaVaMnangagwa yakagadzira mutemo wekuchinja constitution yenyika iri kunzi iyo amendment number 3. Zvinoreva amendment number 3 ndezvekuti pakubviswa masimba ekuvhotera president haasisiri kuvanhu. Vari kuti ivo president havachafaniri kuvhoterwa nevana veZimbabwe. Vana veZimbabwe havasisina simba rekuvhotera president. President anofanira kuvhoterwa chete neparliament. Somuenzaniso, kana tiri kuNyanga North, zvinoreva kuti nekuti Nyanga ine maconstituencies maviri chete, Nyanga North neNyanga South, vanhu vachavhotera president kuNyanga yose madistrict maviri ndiMai Sanyatwe naSupa Mandiwanzira chete, ndo vanenge vovhotera president. Saka zviri kunzi vana veZimbabwe havachakwanisi kuvhotera president. Nyika ino, hama dzangu, yakafirwa, yakarwirwa. Vana veZimbabwe vakaenda kuhondo, vakashaika kunana Nyadzonya, Chimoyo, Dukwe Camp, Freedom Camp nedzimwe nzvimbo munyika muno. Vana veZimbabwe vakafa, ropa rakawanda rakadeuka. Chimwe chezvinhu chavairwira ndechekuti one man one vote, munhu akwanise kuvhota. Hatina kuenda kunorwira kuhondo kuti titi one parliamentarian one vote. Takati tinoda kuvhota tichivhotera vatungamiri wedu. Saka mutemo uyu uri kubvisa kodzero yevana veZimbabwe kuvhotera president. Vari kuti munogona kuvhotera makanzela, munogona kuvhotera maMP, munogona kuvhotera masenators, asi hamugone kuvhotera president. Isu sevana veZimbabwe takanyora bumbiro iri zvichiteedzera pfungwa dzatakakumbira kunzwa nevana veZimbabwe. Vana veZimbabwe vakataura kuti president anofanira kutonga kwemakore 5. Kana akavhoterwa oendazve mamwe makore 5, abva ipapo oenda kumba kwake. Takaisa inonzi term limit. Iko zvino zvakare amendment iyi iri kuti madzimambo nemasabhuku vaakubvumirwa kuita nezvematongerwe enyika. Zvino isu hatibvumirani nazvo. Vana veZimbabwe vakanga vazviramba pabumbiro rakaitwa muna 2013, nokuti mambo nasabhuku vachatonga nyaya dzevanhu vanenge vachipokana mumana umo, vachatonga nyaya dzemunda, vachatonga nyaya dzemombe, vachatonga nyaya dzakawanda mumana mavo. Zvino vanozotonga sei daka rinenge riri pakati, gakava rinenge riri pakati pemwana weMDC nemwana weZANU PF, iye sabhuku ari weZANU PF? Saka tiri kuzviramba izvozvo. Hakuna sabhuku, hakuna mupurisa, hakuna muCIO, hakuna musoja anofanira kuwa nechekuita nezvematongerwe enyika. Nyaya dzezvematongerwe enyika inyaya dzevana veZimbabwe, inyaya dzemacivilian. Bumbiro redu raitaura iro zvakanaka-naka kuti mauto edu anosungirwa kuti adhifende constitution yedu, adhifende bumbiro redu remutemo. Zvabviswa, zvanzi mauto haasisina simba rekudhifenda constitution yeZimbabwe. Vana veZimbabwe vakaramba zvakare kuti vatobaiwa mudede nevamwe vavo maregistrar general vave nechekuita nevoter registration. Iko zvino amendment iyi iri kudzosera zvakare kuti voter registration haichaitwe nemasangano akazvimiririra, yakuitwa naregistrar general. Registrar general anenge iye agadzwa napresident. Saka president akuzviisira munhu anoregista mavoters. Ndizvo panyaya yedelimitation, yekutara miganho yemaconstituencies, yaifanira kuitwa neboka rakazvimiririra. Asi iko zvino amendment iyi iri kutaura iyo kuti delimitation iyi yakuitwa nedelimitation commission ichasarudzwa napresident. Saka munhu 1 ndiye achasarudza registrar general anorejista vanhu kuvhota, ndiye achasarudzazve vanotara miganho yemaconstituencies. Izvozvo tinozviramba. Bumbiro redu rinonyatsotaura kuti kana paine pfungwa dzekuwandudza makore apresident, tinofanira kuenda kureferendum, vana veZimbabwe vovhota kuti vanozvida here kana kuti havazvide. Hatibvumirane nekuti bato rimwe chete rinoita conference yaro kuBulawayo nekwaMutare, rouya rotaura iro kuti taakunyora mutemo, robva raenda nawo kuparamende kwavo, wobva watobvumirana ikoko, zvobva zvatoenda kuna president, zvotosainwa, wava mutemo. Kwete, tinoti ngazviuye kuvana veZimbabwe, vana veZimbabwe votaura kuti vanozvida here kana kuti havazvide. Bumbiro redu rinotaura futi kuti kana zvabvumirwa kunzi kuti makore apresident awedzerwe, uyu anenge ari president panouya mutemo uyu haafaniri kunge achibenefita from extension iyoyo. Kana vachida kuchinja ipapo, panofanira kuita referendum zvakare, zvichireva izvo kuti pamutemo weZimbabwe panofanira kuita referendum mbiri. Referendum yekutanga ndeyekuti tochinja here makore apresident kubva pa5 dzatanga tiinadzo kuenda pa7. Vana veZimbabwe votaura vega kuti ndo zvavanoda here kana kuti kwete. Tabva ikoko, kune zvereferendum yekuti aripo uyu, VaMnangagwa varipo ava, vanofanira kubhenefita here, vanofanira here kubhenefita paextension inenge yaitika. Vana veZimbabwe vovhota zvakare. Mutemo wedu unonyatsotaura kuti vhoti idzi hadzifaniri kunge dziri 6 months within each other. Dzinofanira kuti munovhota nhasi, mogara 6 months, mozovhotazve. Vana veZimbabwe, tiri kutorerwa kodzero dzedu dzekuvhota, tiri kutorerwa kodzero dzedu dzerusununguko rwedu munyika muno. Tikatarisa makore apfuura aya, Smith chaiye akatipa referendum paPeace Commission kuma70 uko. Mugabe chaiye neudzvanyiriri hwake huya akatipa referendum ya2000. Mugabe futi akatipa referendum ya2013. Ko VaMnangagwa vanotinyimirei referendum isu vana veZimbabwe? Kana ZANU PF ichifunga kuti ndo zvairi kuita ndo zvinoda vanhu, vanorambirei referendum? Mutemo waiswa uyu mutemo uri kubiridzira nyangwe nhengo dzeZANU PF dzacho. Nhengo dzeZANU PF padzakagara kwaMutare nekuBulawayo, dzakati idzo dzinoda kuti purezidendi vapiwe 2 years dzekutonga. Havana kubvumirana kuti vasavhota, havana kubvumirana kuti vana veZimbabwe vasavhotera purezidendi. Vanhu vacho veZANU PF ivavo havana kumbobvumirana kuti kuvhotera purezidendi kwakuzoitwa neparamende. Tiri kuona kuti mutemo uyu uri kuda kugadzwa nechihurumende ichi nechiparamende ichi, chiparamende cheTriple C neZANU PF vabatana kuti vawandudze makore avo ekuti vange vari muparamende vasina kuvhoterwa. Isu patakavhotera vanhu, takavhotera vanhu kuti 5 years dzako woita zvatinoda, kana kuti ukatadza kuita zvatinoida, tovhotazve after 5 years. Vakugovana kuparamende ikoko kuti iwe wochiitawo 2 years, isu toitawo 2 years. Pane zvemutemo wavapo wekuti purezidendi anofanira kusarudza nhengo dzeparamende, nhengo dzeseneti. Ari kunzi anofanira kusarudza nhengo dzeseneti dzinova 10. Basa rapurezidendi harizi rekuvhota uchivhotera maMP. Zvazvinoreva ndezvekuti purezidendi anenge akuvhotera maMP ake 10 aanopinza ega nevhoti yake ibodzi iyoyo. Tiri kuzviramba izvozvo. Vana veZimbabwe, inguva yekubatana, tisingatarise kuti uri webato ripi, tisingatarise kuti nezuro takambotukana papi. Ngatitarisire, ngatitarisei zvakafira vakoma vedu nehanzvadzi dzedu dzakafira mumapako, dziri mumapako, dzakafira mumasango. Vakafira one man, one vote. One man, one vote ndio iri kutorwa nechiamendment ichi. Iko zvino Vanhu vari kuda kuti vataure, vasimudze musoro kuti amendment iyi haina kunaka, vari kurohwa. Takaona Professor Lovemore Madhuku vakarohwa mazuva apfuura pataa tiri kuBulawayo gore rakapera. Vakauya vakomana vaya vakauya vachirova vanhu kuBulawayo ikoko papress conference yataiita. Musangano wataida kuita wemasangano akazvimiririra nemapolitical parties wakarambidzwa nepolice. Zanu PF iri kukambena ichiti iyo inoda amendment 3 iri kubvumirwa. Mamwe mapolitical parties ari kuda kutaurawo nezvazvo zviri kurambidzwa. Saka taane nyika yaana dzwinya ndiringe mbune. Tiri kuzviramba izvozvo. Vana veZimbabwe takafanana. Ungawe uri weZanu PF, weTriple C, weMDC, uri mwana weZimbabwe. Une kodzero yako yekuvhotera kana kusavhotera waunoda. Naizvozvo tinokumbirisa kuti vana veZimbabwe ngatiwiriranei, ngatibatanei tirwise mhuka yapinda munyika medu iyi. Toda kuti president wedu wavhoterwe nevanhu, wogara 5 years dzavo, wovhoterwa zvakare, woita 5 years dzavo, wobva waenda kumba. Mubumbiro medu wani takataura kuti president anenge abva anongoramba achihora mari yapresident. Saka chinenge chanetsa apa chii? Sebato renyu reMDC tiri kuti tiri kuda kuti zvikoro zvinge zviri pachena. Vana ngavaende kuchikoro mahara. KuZambia zviri kuitika uko. Vari kumaseko, vari kuma vari kumayunivhesiti nekumacolleges ngavapihwe rubatsiro nehurumende kuti vakwanise kuenda kuchikoro. Kune vechidiki tiri kuti ngavapiwe maloni asina mubhadharo kumberi kuti vatange mabhizinesi avo. Chatiri kungoda kune mima youth, tiri kungoda pfungwa yako chete yekuti ndafunga kuita bhizinesi rakati. Toda Zimbabwe yokuti tese takaenzana. Unogona kunge uri murombo, unogona kunge uri chigananda, unofanira kunge uine vhoti yako hwani. Takafanana. Tiri kuda kuti kodzero dzevashandi vedu dzinge dziri dzinowandudzwa. Vashandi vedu vari kutambira mari iri pasi pasi isina chainokwanisa kutenga. Tiri kuda kuti tibatane sekutaura kwataita kuti tidhifende zvakarwirwa nyika ino kuti tiite one man one vote. Hatisi kuda kuti bumbiro redu rimbunyikidzwe kwete. Tiri kuda kuti pane nyaya dzematongerwo, kana mwoyo wamera paZanu PF rega umere ipapo, kana wako wamera paTriple C ngaumere ipapo, wako wamera paMDC ngaumere okomba ipapo. Ikodzero dzako semwana weZimbabwe. Kodzero idzi dziri kuda kumbunyikidzwa. Ngatibatanei tidzivirire zvakaipa zvaakuda kuitika mumusha medu. Ndokutendai vana veZimbabwe.